nhasi ndada kuti ndikusvitsei kune mumwe mushamarari weDrewmas Media. Ndinokukwazisa chikomana. Tinotenda Mr. Neshamba rangu star muri yeZimbabwe ndinonzi DJ Spark wazhinji vanoriziva riri zita rebasa asi zita chairo repachitupa ndinonzi Taurai Mabarani. Tinotenda zuva ranhasi tasvika pano pamachipisa. Alright Tau, usati waenderera mberi. Yes. Ndoda kukusiya uchitanga basa rako. Inini muri yeZimbabwe chandanangoita chete kungoita kuti musangane nemushamarari wenyu. Ndiye achanga achikupai chirongwa ichochi che Christmas negoredzva. Saka mkoma Tau, ini ndokuti Tau. Yes. Ndokusira pabasa rako. Tinotenda muri yeZimbabwe ndinoimba kuti maona waNeshamba vangu vari kutaura nesu panguva ino vari kutaura kuti takupinda mugoredzva neChristmas ndio holiday yatadai kusangana nayo. Chachirongwa chekuti tinge tichikwazisana hama wadikani panapa live sekutaura kwataita pakutanga tikati Drewmas Media taking you to another level. Right. Regai nditore mutereri wandina wekutanga tinge tichikwazisana. Makadini mukoma? Tinoni muhora ere mukuru wangu. Ndinofara hangu renyu zita munonzani? Rangu zita repachitupa rinoitwa Edwosimbi. Right, ndinoimba kuti mafara kwazvo nhasi masangana nesu weDrewmas Media. Mungade kutaura kuti zvizva mungafarira mukupinda kwamuri kuita muChristmas kana mugoredzva riri kuuya? Ndinotenda zvangu ina nekufara nekupinda mugoredzva rati kupinda neChristmas iyo. Tikutara kuti Mwari ngaatichengete mukati mekurarama kwedu. Tive tine makore mazhinji ekurarama. Right. Mungada here kudedza wamwe mafriends enyu kana dzimwe hama neshamwari dzenyu kuti dzinge dzichitaura zvawangada kana kukwazisa wamungada kukwazisa musati mainda pano pachirongwa cheDrewmas Media? Hongu ndine vazhinji vandoda kukwazisa iri mhuri yekwangu iri mhuri dzese dziri mhiri kwemakungwa vese vanondiziva vekwasimbi ndichitaura kuti aiwa iva neupenyu hwakanaka ndichishuvirawo kutaura kuti muve nemakore akawanda pakurarama ndichitotendawo futi nemhuri yekumudzimai kwandakaberekwa kumudzimai wangu inene ndichitaura kuti vave nemakore akawanda ndini ndichitaurawo baba chidu. Tinotenda baba chido. Ko zvamungada kuti taurira kuti zvamuri kuplana kuita paChristmas iyo yatatadai kutarisana nayo. Zvii zvamuri kuplanira mhuri yenyu kana hama neshamwari dzenyu zvamuri kuwashuvira zvingava zvii? Hongu iyo zvindi kuplana yekutora kuti ndichange ndichivaka ukamgumayo kuti tive tichifana tichipatana tiri pamwe chete tiri semhuri tichifara tiri pamwe chete ndakavagadzirira zvese zvavanoda. Tinotenda muri yeZimbabwe ndinoimba kuti manzwa kuti ndio baba vatandi kutaura nawo panapa vari kutaiwa sekuuya kwakaita Christmas chamakagadzira chamungada kuzivisa muri yeZimbabwe kuti seChristmas chamungada kukurudzira wamwe kuti wange vachiita Christmas isati yasvika chii? Chavanga vachiita seChristmas isati yasvika chikuru kufonerana tichinge tichizivisana kutaura kuti musi tisangane pamwe chete. Aiwa tinotenda. Mungatizivisa kuti kupi kwamunonyombofarira kazhinji kana nguva dzezororo ichinge Christmas yadai kusvika ndekupi kwamunonyanya kuungana kana kwamunofarira? Gungano kazhinji kana tichinge Christmas yakasvika kuti aisowotewana tiri kwaMashkwede. Ndo kwatironde tichitandara tichidya mari dzedu. Tinotenda. KwaMashkwede ndingabvunzawo munoenda nemhuri dzenyu here ikoko kana kuti munoenda muri mimi chete? Hongu ndienda nemhuri yangu dzese nevana zvese tichienda ipapa tichienda chinotandara tichifara. Zvoreva kuti pachirongwa chekugocha ichi munenge muri pamwe chete nemhuri? Zvokuti vana vangu vadiki vacho ndio vautozidzisa kuti vari kutogocha vacho ivavo vanenge vachigocha varipo ipapo ndio vanotogocha. Tinotenda muri yeZimbabwe ndinoimba kuti manzwa ndeumwe mutereri wandatora panapa yekutanga ari kutaura kuti aiwa sezororo kana tichinge rasvika Christmas tinonofara tiri paMashkwede vari kuti vanonofara nemhuri yavo. Ndaona aiwa ava baba ndio baba vakarongeka. Kuno vamwe vana baba vanosiya mhuri dzavo vachienda kumafaro wari wega asi ava vataura kuti kwete wadiki wavo ndio vakutoziva kuti kugochwa kunomira so. Aiwa tinotenda. Right, tingatora mumwe mutereri wamungada kuti tinge tichitaura naye panapa timhanyidzane nenguva. Ndoti kwazuvai muri yese yeZimbabwe. Rangu zita ndonzi Taurai Mashonganyika. Kana vachindiziva pambasa ndonzi Mhofu. Ndiri mubati wezvechivanhu. Saka ndinokurudzira vazhinji hama neshamwari madzisawira kuti ngatibatane tiite chinhu chimwe chete. Ndo nguva yatatarisana naye zororo tinosangana nenjodzi dzakasiyana siyana. Saka ngatifarei tichiziva pokugumira
tichitarisawo kumashure tichizoziva kuti tinosiyira vana zvipi, tinotarisa kugadzira nhaka yeupenyu. Right, ndanzwa mofu matsanangura imwe nhau panapa yekuti takusvika munguva yezororo mune njodzi zhinji dzinowanzoitika. Imi mataura mukati munoshanda muri kuchiwanuko, mungatitsanangura kuti zvimwe zvinhu zvingabatsire kuti vanhu vasasangane nenjodzi zhinji muri kwenyu kuchiwanhu wangashandisei, kana kuti zviwanhu zvavangaite sezvo zororo isati yasvika? Hatina chatingakurudzira kuti batai gwenzi rakati, nekuti mudzimu uri mumba mawabuda, kungonamata kuna musika vanhu kuti ndichengetei unochengetwa. Alright, tinotenda sekutsanangura kwamaita mati mudzimu uri mumba mawabuda, nepaunofamba ukanamata kuna Mwari, Mwari unokwanisa kukuchengeta. Asi imimi ndiri kuti ndanzwa muchitaura muchiti muri mukuru wekuchiwanuko, ndiri kuti hakuna here zvimwe zvinhu zvingakwanisa kubatsira vanhu pamusoro pekurarama kweupenyu hwavo kuti wasasangane netsaona, sezvo matimi muri mukuru wekuchiwanuko? Chandinokurudzira vanhu kuchivanhu kusuma kuvadzimu vedu. Vadzimu ndo vanotisvitsira kuna musika vanhu ari Mwari. Saka handina chinhu chandokurudzira vanhu, ngatipfugamei nemabvi tichinamata, tisamhanyira kudzin'anga nekumaprofita, nekuti hakuna zambuko. Zambuko mumba mawabuda ndo mune zambuko. Aiwa, tinotenda. Ndeumwe mutereri wandandinaye panapa muri yeZimbabwe, muri kungozvinzwira vari kutaura kuti aiwa chinokosha ndechekuti tinge tichikoshesa chiwanhu chedu. Vamwe vari kuzorasika wosiya chiwanhu chedu wachiti tinoenda kumaprofita nekune zvimwe, asi vari kuti chikuru ndechekuziva pawabva nekwawakabva. Ndo zvamuri kunyosimbisa nai? Ndizvozvo chaizvo. Aiwa, tinotenda. Chamungadawo kusiyira mashoko emhuri yeZimbabwe pamusoro pezororo ratadai kusvika chii taoneka nenemi? Chandoda kuvasira inini pazoro rangu ndinoitira musango. Saka ngatibatanei tiende kumatondo tinogocha nyama, mhembwe, mombe, zvese tichibvanzura tichinwa mavave. Mavave ndo hwahwa, tichitandara tiri padondo, tikaita mazuva 2 kana 3 tichitandara tiri mumusango. Ndo zvandinokurudzira vanhu, tichinopembedzawo madzinza ekwedu, tichidzokawo tine zvakanaka. Ndingabvunze zvishoma sekutaura kwamamboita, muri kuti mimi mune time yamunomboenda kunogocha muri mumasango, kana kuti munonoselebrata muri mumasango, nzvimbo dzamungaenda dzatingazivo 2-3 kuti kwamunomboenda ndekupi muchinogocha muri mumasango imomomo, zvakanaka kuti tizive izvozvo? Toenda kuMount Darwin, Mavhradona, kuwedza, kuganda masungo, kumhondoro, kumanhize, chikapakapa, murewa, bokoto. Apa tine rwendo rwekuenda kuGokwe. Right. Zvinobatsirei pakuzviita kwamunoita imimi sevanhu kuti munonoselebrata muchinogocha muri mumasango? After mabva ikoko zvine zvazvinochinja here mukati meupenyu hwenyu, kana kuti kungofara bedzi kuti mukwanise kupembedza zvekwenyu? Zvine shanduko yazvinazvo, nekuti tiri kunopembedza vakaenda vachiyeukawo kuti hatina kufa kuparara, nekuti chakaparara mutumbi asi mweya uriko uri kutenderera. Ariko madzichechi anoti vakafa havana chavanoona, but tinotangira kune vakafa nekuti ndo vari kuziva kuti kwakagadzirwei kuna musika vanhu. Kune chinobatika here, kune dzimba dziriko here dzinorehwa, kune pekugara here patakagadzirirwa, kana kuti hakuna chiriko. Ndo vachadzoka nemhinduro votiturira isusu senyama towana kufamba negwara kwaro. Ndo kudai tichinotandara tiri mumatondo tichisumira vachinotisvitsira, vachidzoka nazvo zvakare towana kusunungurwa. Aiwa, tinotenda nenguva yatanga tiinayo. Wamungade kukwazisawo panapa hama neshamwari dzenyu, mutore mukana wekuvakwazisa musati maini? Ndinokwazisa mukanya gudo muirasoko anonzi Edmo Simbi. Ndiye savira wangu ari padhuze. Ndoda kumufarisa zvizhinji. Ndoti mumwe mukadzi ane musoro wewaiti akanditarisa zvisingabviri, ndiye mukadzi wangu first wife iyoyo. Ndakamusiyirwa nasekuru vakaenda kare kare, ndiye wandiri kugara naye, asi haarambe kuti ndiite vamwe vakadzi vadiki, ndinawo vabarika, asi iye ndiye mukuru. Ndichimuti ramba wakadaro negiya rawinaro iroro, usarwadziwe nevari kuteera kumashure, handei mberi. Ndine vakadzi 2 vari muimba imwe chete, ma 20 years futi.
One ane matwins, one ane one. Hapana chiri kunetsa, hapana chiri kutambudza, hapana anonongedza umwe ndakatanga kuuya. Zvese zviri kungoenderana, hapana mushonga wakabatwa kuti vagarisane kana kuti chi. Zviri kungoenderana zvakadaro ndichivati rambai makashinga. Tichienda kumberi. Right, tinotenda muri yeZimbabwe nenguva yatanga tinayo ndinoimba kuti wamamuri kuona tinawo panapa vari kutaura nawo yekuti holiday yatadai kusangana nayo yeChristmas aiwa holiday yakanakisa kwazvo uyezve next year new year iri kuuya iripo wazhinji wakagadzirira kunge wachipinda muholiday asi vari kuti wazhinji ngatinge tichifara zvine mwero pakufamba vari kufamba nedzimotokari ngatifambei tichiziva kuti kune next year tine new year yatichazoya nayo. Holiday greetings muine mushamariro wenyu wamunoziva Taurai Mabharani. Zita rebasa wazhinji vanondiziva ndichinzi DJ Spark. Ndinotenda kuti tiripo panapa zuva ranhasi kukwazana kwatinenge tichiti hama neshamwari wari mhiri kwemakungwa kana wari nzvimbo dzakasiyana siyana wawinzwa mukana uno neDrewmas Media kuti tinge tichikwazisana nguva dzose. Drewmas Media taking you to another level. Tinotenda muri yeZimbabwe. Panapa ndichange ndine wamwe watichange ndichitaura nawo wandichapa mukana kuti tinge tichikwazisana hama neshamwari tinge tichionesana kuti mhuri dzedu dzakamira sei nekumhoresana kose kwatinenge tiri uyezve kuti Christmas zvayakudai kusvika izvi neNew Year takairongere chi wendo uno. Nonzi Musa Richard Musa. Right, kufara tichipembera kusangana zuva ranhasi muchitaura muchionekwa paTV zuva ranhasi. Chamungada kutizivisa paChristmas yadai kuswedera kusvika iyi chii chamungadai kutizivisa kana kuti chii chamakadai kutigadzira paChristmas kana kuti paNew Year yadai kuswedera iyi? Ndichinzi Musa Freddy ndoshandira pamamonya. Saka ndoshiro rokuti dai Christmas ino mwari atukamirira tagadzira zvinhu zvakadii zvakanaka. Nebhawa redu nyowa ndaravhurwa kuti tione kutsvagawo mari zviri nani. NeNew Year tifawana chiona kuti pokufarira panapa. Ini ndomira ndichiita ndiri Braai Master. Ndo basa rangu ndinogocha. Kana wakauya akaswata zvakati handifunga nomira nawo zvokuti ndokubasa kwangu ikoko. Tinotenda muri yeZimbabwe ndinoimba kuti mazvinzwira wataura kuti aiwa ndiri Braai Master wepano pamamonya vari kutaura kuti aiwa muri yeZimbabwe neuwandu hwenyu uye Christmas yadai kusvika iyi vari kuti vanokugadzirai zvizhinji mutakunanzva wezvizhinji vanokusoteraiwo pakugocha aiwa mukasangana nababa iwawawo vanonyatsoita tundwawo nenguva yavo. Right baba, chamungada kutaura kune vamwe makastomers wasati waakuziva nezvenzvimbo ino yepamamonya ndezvipi zvamungada kuvadorongedzera zviviri zvitatu zvamungangotaure kumhuri yeZimbabwe? Aiwa ndikumbira kuti dai wakakwanisa kuuya pamaholiday papapa tichisangana nawo tivachire zvavanoda zvese nemhuri yavo zvese totenda zvese toda unhu wese anenge anguya tovatambira zvakanaka. Tinotenda ko zvamungada kuti mutaure kusimbisa mhuri yeZimbabwe pamusoro peNew Year kana pamusoro peholiday zvamungada kuti wasaite paholiday kuti varambe vari vapenga kuti murambe muchisangana nawo semacustomers enyu amunoda nguva dzose ndezvipi? Ndirangu kuti kana tiri kufara kuti tifare tichizuzuva patinodi patinosvikirawo tisafari system maniki tifare zvishomana zvokuti tuzive kuti tidzoka kupi kumba tikati kwatinge taenda totamba zvakatozoka nguva ichipo tisafamba ise murodhum tozogona kuzova next year tauti varamba tinawo maximum idea. Chandinoziva ndechekuti munguva dzeChristmas idzi wazhinji kana wangava uri kudhiraivha dzingava dzimotokari kana kunga kuenda kumafaro wazhinji vanoda kuenda kumafaro vachiti tinoda kunge tiri mulevel. Imi munozvitora sei? Ya ndozvitora hangu saizvo kuti ndozvaunenge wada kuti uite panguva yacho iyoyo but ndikukumbira kuti tiite zvishoma tisanyanyise maningi kuti tikanyisa maningi patodi topinda netsaona dzakadii tofara zvichizva zvadii patinogumira. Wamungadai kuda kukwazisa panguva dzino idzi dzakadai tikupei mukana wekuti muwakwazise izvezvi wachinzwika pachivhitivhiti? Alright, ini ndangu pane zvinokumbira kukwazisa mudzimai wangu anonzi Rugare Chidindi pane zviri muchipatara anofanira kuva shure kwaanokwaziswa kubuda nhasi ndakamboenda kumasviko chinomuona ndakapedza sendo sendiri ikoko but ndakamusiya ari pamabhedhi saka nhasi ndanzwa kuti anogona kungobuda saka dai zvangoita mwari adi amutungamira mukadzi wake adi abuda panze taona nawo nehamba dzangu dzimwe dzese dzanofarira Dhimisani Musa na Sekai Musa nevamwe wese vanondiziva ave nerugare zvakanaka. Aiwa tinotenda amawadikani chirongwa chatikutaura kuti sisu iyi holiday greetings senguva dzese zvatikutaura kuti Drewmas Media can take you to another level. Right, ndinotenda amawadikani zuva ranhasi tanga tiri kutaura namukoma wepanapa ndiwo Braai Master vari kutiwo aiwa tinokukokai mose neuwandu hwenyu kuti panguva dzeChristmas munge muchiuya pano pamamonya muchifara uyezve nenguva yenyu yatadai kutarisana nayo. Tinotenda chose mukoma, rambai makadaro nguva dzose ticharamba tiinemi. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe, ndadzoka ndini mushamariro wenyu Taurai Mabharani senguva dzose zvandikutaura kuti tinge tichifara
tichiziwa sekutaura kwangu kuri kuita wandandi kutaura naye panapa vari kuti senguva dzeChristmas wamwe vanodai kutora zvinobata asi vari kuti kana tichitora zvinobata torai tiine mwero nekuti tinofarazve kuve tiinemi next year. Ini ndinoitwa Tinashe Chikwanda, ndoshanda ndiri pano paMamonya ndisecurity. Tinotenda tasangana nesecurity wanochengetedza nzvimbo kuti zvinhu zvinge zvichiita zvakanaka. Right, chamakadai kuti gadzira chamakadai kuti zivisa pamusoro penzvimbo ino pano paMamonya kurikidza neChristmas yatakudai kuda kusangana nayo iyi mukoma ndezvipi kana kuti hama neshamwari dzamakadai kuda kukwazisa panguva dzino idzi ndedzipi? Ora panguva ino ndinokwazisawo hama dzangu dziri kumasvingo dzinoitwa idzo Takudzwa Chikwanda, Tawanda Chikwanda, Effort Chikwanda, Evelyn Chikwanda. Ziti makadi kwese Kwamuri ikoko tiriko kuno kuMamonya kuno kuri kunakidza singaiti takagadzira Christmas yakanaka gore rino iri. Ninge change chinakidza singati pano paMamonya tinoshira timugouyawo kuno kuti kufara pamwe chete semhuri tiri pamwe chete. Atenda hangu. Right, mungadai kuda kukwazisa wamwe wamunoshanda nawo staff yenyu pano paMamonya mungadai kuda kukwazisa panguva dzinoidzi? Ewa ndinokwazisa vese vandoshanda nawo panapa vanosanganisira kuno kufurandi kuno kwana Chihera, Jane, Takudzwa, Simparashe Mike, Wamusa, nokwazisa mese kusanganisira nevamanagers edu ari panapa, nemurungu wedu wazimbwa tokwazisa nemufaro chiti munotibatawo zvakanaka pano paMamonya. Pakushanda kwamunoita pano paMamonya munozvigamuchira sei imi munofara here kuve muripo panapa? Ewa ndinofara chaizvo kuva ndiri panapa nekuti ndo kubasa ndo upenyu hwakanaka tichitsvaka kurarama tiri pano. Tinokurudzira vese vari kushanda kwavari ikoko vachengetedze mabasa semashandiro avanoaita zvakanaka chaizvo. Tinotenda ndinoimba kuti manzwa mukoma Chikwanda vari kutenda kuti aiwa paMamonya panofaya uyezve nestafu yavo yose vanoshanda nayo pano paMamonya vari kutaura kuti Christmas iyoyi aiwa kudanwa anonzwa gore rino iri 2022 pano paMamonya chinenge chakachaya. Samukoma Chikwanda kutaura kwavari kuita vari kuti aiwa tinenge takakugadzirai zvese zvamunoda asi vari kuti kusecurity aiwa security iripo. Pane dzimwe nzvimbo dzekuti mukoma Chikwanda ukasvika sounoti kana wakufara wozotadza kufara nekuti pane pako mungamhirizhonga nezvimwe zvakadaro. Imi penyu panapa munozvifanisisa? Pedu panapa tinoshanda zvakanaka ende mhirizhonga dzinombowanikawo apo nepapo patinozvigadzirisa. Tinongovaudzawo apo nepapo kuti zvamuri kuita izvi so hazvifaniri kudaro tingotaura mune zvakanaka. Security ndinoimba kuti wanyatsotaura pawe chaipo kuti aiwa tinogadzirisa hatidi mhirizhonga pano paMamonya. Christmas ino ichange iri Christmas yakasiyana nedzimwe Christmas ndokutaura kwavari kuita mukoma Chikwanda. Tinotenda mukoma Chikwanda kwa mungada kukwazisa vari kumba kuti mungosiye mataura nawo pamusoro pezveChristmas nekuwakwazisa panguva ino yeChristmas greetings zvakamira sei? Aiwa ndinongoti kwavari ikoko mufari zvakanaka ikoko Christmas gore rino ichange yakanaka zvisingaiti ende ichange yakasiyana nemamwe maChristmas ese. Ndinokushuvirawo kuti muwanisewo kuuya kuno kuti fari pamwe chete. Wari pano pa10 Pike tinotenda masangana nechirongwa rangu zita ndinonzi Taurai Mabharani, zita rebasa ndinonzi DJ Spark. Mai munonzani? Ndonzi Farisai Mchuchu. Tinotenda kusangana kwatikuita naFarisai zuva ranhasi. Farisai ndedzipi hama neshamwari dzaungada kukwazisa muchirongwa chino chekukwazisana hama neshamwari holiday greetings? Hama dziri pano kana dzingave dziri kumba kana dzingave dziri mhiri kwemakungwa ndiwo mukana wekuti munge muchikwazisana. Ini tinokwazisa murume wangu anonzi Kingston Bhero, kozoti sekuru vangu vari kuAdben vanonzi Bapau naPau wacho nambuya mai Pau nasekuru vangu vari kuWaterfalls sekuru Tunga nemudzimai wavo vese ndozoenda kuChinhoi ndokwazisa anonzi Elisha Bernard naNyasha naNyaradzo vese ndinovakwazisa. Ndini Farisai ndiri kuno kuNotoni. Tinotenda Zimbabwe. Farisai munonzi akukwazisai ari kukwazisa hama neshamwari dzake dzose. Farisai sekuziva kwaunoita kuti holiday yeChristmas iholiday inonakidza vanhu vakawanda vakuru nevadiki vose vanofarira holiday yeChristmas. Iwe chii chavakagadzirira hama dzako kana kuti chii chavakagadzirira Christmas gore rino iri kuti unge uchiitamba zvakanaka Christmas kana New Year? Ini Christmas ndakaigadzirira kunotamba kumusha ndechimbocheka nyama yehuku nembudzi ndozvatakagadzirirawo izvozvo, maraisi shuga chichi asi tiri pamusha pamutoko.
tinotenda muri yezimbabwe mamunzi wa farisa yachitaura kuti aiwa wakagadzira kutofamba kuenda kumusha kwa mtoko kunoti vange vachifara Christmas inoi wachitambira variko koko. Tinoimba kuti nyangwe neNew Year vanenge variko koko vachifara zvakare. Tinotenda Farisai. Regai titore mukana wekuti tinge tichitora vamwe vanga tichikwazisana nawo muchirongwa holiday greetings. Indetwa Kazingizi nomo. Tinotenda mukoma Kazingizi nomo masangana nesu zuva ranhasi. Torai mukana wokukwazisa hama neshamwari muchirongwa holiday greetings. Torai mukana wokuti munge muchikwazisana nawo iye zvinezvi pano pa 10:05. Aiwa tinotenda. Ndokwazisawo baba wangu anonzi Kefasi Kanokunda Kazingizi. Ndokwazisa mukoma wangu wekutanga mumba medu anonzi Thomas Kazingizi. Ndoteerera vanoteverera vacho anonzi Tashinga Kazingizi. Ndoteerera hanzvadzi yangu inonzi Rumbidzai Kazingizi. Ndoteerera imwe yacho. Ndoteerera anonzi Philip Kazingizi. Ndoteerera imwe yacho. Ndoteerera anonzi Plaki Kazingizi. Ndoteerera mumwe wacho anonzi Pasimo Kazingizi naNomo Kazingizi. Ndino wacho ndiri pano. Ndoti hama wadiva muri kwamuri koko kana muchizvinzwa. Ndinoti makadii nemufaro mukuru. Ini ndiri kuenda mukwekwe ndokwandakudzokera. Aiwa tinotenda mazvita enyu. Tinotenda mukoma musati maenda kambo kamungada kuti muridzirwe sezvo Christmas yakusvika ndekapi? Kambo kandinofarira ini hama dzinodiwa. Ndinofarira kari kaimbo kanorinzwa mbila kanoti zviri nani ndiende kunogara kure nehama mwoyo yawo yakaoma. Ndetwawo maigwava ndogara muKinta Estate. Ndikwazisawo tete vangu maigwenhamo vanogara kuGlenville vanorwara nemakumbo. Nongoti tete dai Mwari akwedzerai makore mararama. Ndinoda kuti muve neholiday yakanaka Christmas. Ini nopa Christmas ndichange ndiri kumba kwenyu kwa tete vangu yove kuGlenville. Ndinodawo zvekukwazisawo maiguru vangu anoitwa maichamunorwa vanogara kuKadoma panhamba 9 Mbizi. Nongotiwo maiguru ivai nemufaro wakanaka, muve neholiday yakanaka. Ndozodawo kukwazisawo tete vangu vanogara kwaSeke kwaKandava vanorwara nemuviri wese. Ndinongoti tete wanirwa inyasha naMwari muwedzerwe mazuva ekurarama. Ndozodawo kwazisawo mhuri yangu ndongoti muve nemufaro. Tinotenda mai kambo kamungada kuridzirwa apa kukwaza kwamuri hama neshamwari muchirongwa holiday greetings ndekapi? Ndongodawo kuridzirwa rumbo rwamaicharamba. Ndetiko Ken Misha ndoda kukwazisawo mudara wangu ari kunyabhira ndikumhoresawo mbuya wangu ari kumhondoro nemhuri yangu nevamwe vese ana angu nhevha njingoti sarai nemufaro. Nziyo mungondiridziro ya Soldier Love. Ipi yacho ya Soldier Love? Ndaedza. Makadi vabereki ndotwa never protest you. Ndinogadzirawo matai ndiri papota 10 off kumaprazi uko. Ndinogarawo kuMbare. Ndoda kukwazisa hama dzangu, ndoda kukwazisa mudzimai wangu first anonzi Polite Madya, nemwana wangu anonzi Princess Protazio, nemwana wangu anonzi Pretty Mcheche. Ndoita Never Protazio Junior. Ndoita yakukanganwa futi, sorry wabereki. Yakukanganwa ndoita anonzi Ryan Protazio. Ndoti makadi. Ndozo morosa amai ambuya vangu vari kwa Mtoko uko. Vanonzi vekwachipuriro. Ndomorosa natezvara vangu vekwaMadya. Ndichiti makadi vabereki. Tinotenda mukoma ko zvii zvamakadai kugadzirira Christmas yakudai kusvika negore idzva radai kuda kusvika iri? Ndakagadzirira kuti ndiendewo kumusha nemhuri yangu. Kumusha kwehama dzemudzimai wangu ndonoitawo kapati kangu kanonzi kamini party. Tinotenda kambo kamungada kuridzirwa ndekapi muchirongwa chino cheholiday greetings? Ndinoda kanonzi Kana Ndafa kaSoldier Love. Kanonzi Kana Ndafa kaSoldier Love. Aiwa tinotenda muwe nenguva yakanaka. I thank you so much. Kana ndafa ndapinda muguva ndoda mugoziva izvo zvamaiudzwa aiva manyepo ipo ndipo pavaitumira mamhepo vavengi kana ndafa ndapinda muguva Soldier Love real.
Ini ndinonzi Pamela Wachipa, tinotengesawo papota 10 off ndoita zvemusika. Ndokumbirawo kwazisawo Wachipa family yese iri kuAustralia, kuSouth Africa nemuno muZimbabwe. Nekwandakaberekwa kwamai vangu anangwenya vese ndinokumhoresai, vese vari muZimbabwe nevari kuLondon. Ndinokukwazisai mese neavo vese vari kurwara vari muzvipatara nevari mudzimba. Ndinoti Mwari ngavave nemi vakuwanirei nyasha. Tinotenda zvii zvamungadai nge makatirongera Christmas yakudai kunosvika kana zvamakarongera mhuri yenyu kana kuti kupi kwamungadai kunofarira Christmas ya 2022? Pari zvino toda kuita pati nemhuri yese yekwaWachipa tiri kumusha kwedu kwaMurewa. Aiwa, tinotenda. Kambo kamutingadai kukuridzirai mukumhoresana nehama neshamwari yenyu ndekapi? Nongondiridzira any song from Killer T. Kambo kamwe chete kubva kuna Killer T. Aiwa, tinotenda. Chirongwa chamuri kuinzirwa neDrewmas Media, taking you to another level. Kukwazisana kwatiri kuita hama neshamwari, holiday greetings. Ndo chirongwa chetinacho mhuri yeZimbabwe. Indetwa mukoma Everson Beu. Mukoma Everson Beu, tinotenda kusangana muchirongwa holiday greetings muineni DJ Sparky. Ngatinzwei kuti Christmas ino makatirongerei kana kuti New Year iri kuuya yatadai kuda kutasana nayo makatirongerei. Ndanzwa kuti semunhu anorowa mimanzi, zvakamira sei? Ya ichokwadi Christmas yegore rinori Christmas yakasiyana mama Christmas. Kunyange zvazvo zvinhu zvakaoma. But hey, tikutarisira kufara zvakanyanya. Takambosuwa mashure meso mu zvinhu zvakaoma, mari dzisiri kubatika, zvinhu zvichinetsa COVID yanga yakatisunga, so tasingakwanisi kunyatsofara kuita zvataida kuita. But sezvo tasunungurwa soka tikutarisira kunyatsofara, especially Christmas yo iyi. Tine zvakawanda, tine ma-programs atinawo akawanda, especially nzvimbo dzakawanda dzatiri kudiwa kuti tinorowa mhanzi tichiridzira vanhu uye tichinakidzwa. Saka ndatononokera nokusvika pairi because tanga takasungikana, COVID yakatirwadza uko mandi kunyepa. Saka since tareleaswa so from COVID ka atatombofara kana kuri kunwa ka atida kuti mbonyatsonwa kana kuri kunyatsa I can't explain kuti tichafara zvakadii. Zvesho achandi kuvimbisa ndikuti aiwa mafaro, toda kunza mafaro kuvanhu. Right. Ndikuona kuti aiwa munopara yenyu muzere nemufaro zveshiwa muri kutaura kuti Christmas aiwa yatononoka kusvika. Right. Mukoma chamungatitsanangurire kuti mhuri yeZimbabwe inge ichinzwa kana wose vari mhiri kungwa kuti Christmas ino muchange muchiitambira kupi? Ya pa Christmas ino tichange tine nzvimbo inonzi paNyabhira apo padhuze apo. Yakatikomberedza nzvimbo yatodiwa zvakanyanyisa iyoyo kuti pane vari kutida kuti vaentertain ikokoko. Saka vachange vachida kunakidzwa neChristmas. Uyai paNyabhira apo tenge tiripo tichirowa magitari ipapo. Right, mukoma nadza kuti mimi munokwenya magitari. Munokwenya musambo upi pamagitari? Musambo tinorowa misambo yakasiyana siyana. Tinorowa sungura, zvakare tinorowa gospel. Inonzi sungura gospel. Saka pa Christmas apa kamune muchiti ka hit song ndekapi ke Christmas kamakagadzira mhuri yeZimbabwe ke Christmas kanonzi chi? Kanonzi yeuka chinonzi Christmas. Pane kanziyo kanonzi yeuka chinonzi Christmas. Mukoma ndaona kuti aiwa mune mofaya zveshiwa. Anzi yeuka chinonzi Christmas. Kutenda kwandiri kuita kusangana naye mukoma nari kutaura kuti aiwa Christmas mhuri yeZimbabwe akatarisana nayo zvekusheva akaigadzira kutaura kuti kune kambo kanonzi yeuka Christmas. Mhuri yeZimbabwe sekutaura kwandaita ndataura ndikati nini chirongwa chatiri kukuinzirai mukukwazana hama neshamwari, kwazisa ukubungelelana, kwazisana mhuri neshamwari mhiri kwemakungwa kana muno muZimbabwe muloko kufara kwatiri kuita isiso tinawo mukoma panapa. Right, mukoma kambo kamungazoda tikutatsanurire isi kana tikwatsanure zvedu muchinge makwaza hama dzenyu neshamwari ndekapi zvisinei nekuti kabva kwamuri kana kuti kamwe kamunongofarira ndekapi? Apa handizodi kuti muridze kangu, asi ndine muimbi wechitendero anonditira zvakanaka kana ndakanzwa ndibaba Charamba. Pane kamudziyo kambo kanonzi moyo wangu, ikaka makandiridzira kanonditira zvakanaka chaizvo. Tinotenda mukoma, tinoti zvido zvenyu kunyanya zvamunenge mari kwese mimi ndo zvatinokuitirai. Tinotenda nguva dzose murambe makatarisa izvo. Isu Drewmas Media, taking you to another level. Tikuti isisu mukoma kumhoresana kwamune muchiita hama neshamwari vari kunze kwemakungwa vanenge vachitoona muchimhoresa hama dzenyu neshamwari muri muno muZimbabwe. Zvakamira sei? Zvakanaka. Rega nditanga nokwazisa vana baba vangu vari kuSouth Africa. Vanonzi ivo Zivanai Chirwa naTelson Chirwa naLucky Chirwa. Madzibaba vangu iyaya vanenge navo baba vangu vari kuSouth Africa ikokoko. Ndoda kukwazisa nditi guys, Christmas ino dai mambouyawo kuZimbabwe kumana timboenjoy as family please, takusuwai. Then ndozoda kukwazisa
vanasisi vangu varimo havo muno munotoni since chiri chirongo chokwasana aiwa ndinongovakwazisa ndinadzo dzimwe hama dziri masvingo dziri bhikita chiredzi chinhoi mukundiona muri kundiziva ndinokwazisai musarashe nchiti krismasi yasvika hama wee tingwarire tisazofarisa ngatifarei zvine mwero takagara tonamata takagara tofara ngokuti takafarisa pakrismasi zvinogona kushatira zivai 2023 ari kuuya anoda preparation yakanaka tinotenda ndoimba kuti masvinzura mukomana ari kutaura kuti aiwa mukrismasi ino tisanyanye kuzofarisa mawadikani tiri kuti sisu tichiri kukudai mose muri yezimbabwe mukoma pane chinhu chandisina kuzobvunza makawanikwa here kana kuti kwete ndakawanikwa right mashoko amungadewo kuti madam bosi vanzwe muri yese yezimbabwe muri pachivhitivhiti kudai ndeapi rega nditanga nekuudza mudiwa wangu kuti my love, I love you so much my beautiful patience, I love you so much and Christmas inoi ndiri kuimbisa present yawasati wakamboona ndiri kuita imwe present yawasati wakamboona and wakadhiba sezvo takupinda muChristmas. I love you so much my love ndizvo zvandingada kuudza mudiwa wangu tinotenda zimbabwe tinotenda semushamariro wenyu nguva dzose DJ Spark kana kuti mabhanani taurai sekundiziva kwamunoita tiri kuti isisu Drewmas Media taking you to another level kukwazana kwatiri kuita hama neshamwari nguva dzose wakasununguka hama wadikani nezvamungada kuudza hama dzenyu dziri mhiri kwemakungoko zvinosvika kwavari ikoko tinotenda zimbabwe stay tuned with us tatenda ndakangana kupa yambiro kumadrivers tanzwa nekufa pamakrismasi sumu makrismasi new year hama dzedu dzaparara dzakawanda napota vatyairi vemabhazi vemakombi vemichovha yose inotakura vanhu nemiwo mose mine michovha yenyu ndapota zvangu drivai with caution nokuti takafarisaka tinongofa tisu tokupera mutichengetero hama dzedu mutichengetero vana vedu tichiziva kuti krismasi zvakawanda zvinoitika saka ndakumbira musarashe kuti tidhiraivhe zvine mwero machita enyu ndini revaidzwa ndikwaso kumba kwandabva kugwero maichuma nina wangu tendai nemhuri yangu iri pamashumba apo Terence Dzowa naElias Dzowa wandakasiya kumba ndikukwazisa ndiri pano paredhiyo ndichikukwazisai mukati mezuva ranhasi kuti ndafamba zvakanaka gogo kubva kumba kugweri kwandabva gogo madhuve ndasvika kumba ndochite zvandoda kutaura Oh,